Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu musha una haranga here? Nhasi tine nhau yemuroora ari kunanga vamwene huroyi. Ari kuti iye kurwara kwandiri kuita ka kuda kwenyu imimi amwene. Vamwene vacho havatombodi kana kusheedzwa kunzi vamwene, vanototi hausi muroora wangu, handikuzive ini, andinoda e, wakamudzingisa pano, naizvozvo iwewe hausiri iwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Ngiyaphila, linjani Shumba? Haa, inini ndiri bho zvekuti dhu. Muri bhoka, ndikuzviona kuti aiwa Shumba iri kudrowa, iri bho, inofara. Namhlanje silohlelo lapho esihlangana khona lo malukazana ogcona umamazala ukuthi umamazala uyamloya. Ngakho ke uma umamazala okumangalisayo ukuthi vele yena uhlethi awusomakoti wami wena, uhlephike ethi vele wena awusomakoti wami, angikwazi, anilabudlelwane lawe, owami umalukazana ngulowo wena owamxotshisayo lapha ufika. Okusoli okuyinto esolisayo kakhulu ukuthi kathi kwenzakala njani ukuthi umamazala ethe lo makoti ebese sithi yena awusomakoti wami wena, owami engimthandayo wamxotshisa lapha ekhaya. Apa panotoda kumboshedzwa Geli Mafura. Vamuloyile, vamuloyile. Aiwa, ndazotadza kudaira, ndachirasika ichi. Ndo chirongwa chatiinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Tadiwa Nashe Kutama ndo zita rangu. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Saka tida kuti Imimi amai muchataura zvamamhangarira zvese, awa akanyarara. Mukapedza kutaura, iwo achakubvunzai mubvunzo, iwo achapiwawo nguva yekuzotaurawo, imi mozovabvunzawo mubvunzo. Saka apa makumbirwa kuti muchitaura manje zvese zvamamhangarira awa vanhu vari Inini chandamhangarira, ndawamhangarira kuti wakabva kun'anga, wabva kun'anga ndokuya nopamumba pangu, wauya unopamumba pangu, ndikangowana wasvika agarawo pabereko. Nii ndabva ndabuda mumba, ndabva ndaenda kugarawo pachi pakicheni, ndobva nditi a maswera sei amai? Ndikati atswera maswera. Ndabva ndanyarara, ndobva ati a muri kuona zvaari kuita izvi, vari kuita sei zvavari kuita izvozvo, kuita kunge ari kurasika pfungwa, wari kuwa anzi kwai kutekera kwataita tabata imimi maari kutekaira mimi ndimaro wa mwana wangu uyu ndimaro uyu. Ndabva ndatini a nai mwanangu, ini ndabva ndasumuka panga ndiri panga pano chihuni changa chidakenda kuisa munhu, ndabva ndatora chi chihuni chii kuti ndichimhanyirane mwana wangu kuti iwe chokwadi chokwadi kubva uko uya konditi imi mama ikwai awa ari kutekera awa abata imimi mwana wangu here, ndinoukama naye. Ndinodzinza naye. Ini ndabva ndaita sei, ndabva ndatora chimuti chei. Mudzimai wake ubva andibata. Zvanzi rova ini, ndikati aiwa, ini handirovi iwe nekuti iwe handitaura ini. Ndinorova mwana wangu ndiye ataura muromo. Tabva takikiritsana paya. Shuwa chimuti cho ndikazomurova nacho mukadzi wake. Iye ndopaakazomhanya, akazomhanya manje kubva aenda kubata kubva andivharidzira. Hanzi amai musadero. Bva ndabatawo nomumwe tabva taenda ukwe tagara zuva riye radoka ndikuti zvapera kumanheru munguno adzoka murwa muroi ndikuda ndabaiwa pano andidzipira uku kwanzi kwaJosia ndokwandadzipiwa hee ndaita seko ndapfira pano ndasara no 3 days usiku comrade Sanjangani abva wati ah no chiitai sei zvinozotaurika mangwana kwete usiku huno nguva ino yapera chiendai kudzimba mbuya uyai kuno ndabva ndaenda kuna Asanja ndabva tagara zvedu pagoni ndokubva aenda kumba mangwana ndabva ndamuka ndabva ndaenda kuComtech kubasa pano munhu akabva kumudhuri ndiye akazotaura tiri kubasa akati ii imi pamba penyu pano munhu zvaari kuita zvacho bvati hapana kana mwana kana munhu tatadzoziva kuti kana kuda kuti ndibvunze ndazvisairira naye e atikati a ameno ndobva tagara takutoita basa redu dzakwana nguva kuComtech tobuda tabva tauya kupi tabva tauya kumba kwana hapana munhu toreni sadza rangu ndaida kubika sadza tore poto yangu pamoto handina kuzokwanisa kuibika poto achiti asvika zvanzi ndikuda kupfira pano ndikuda kupfira pano pinde mukicheni tore poto yangu yanga ndabika ine bude igadzike yapo ndagadzika kude ndobva ndatobuda haana kuzondona pakazozarana vanhu ku waibva kubasa iwo ipopo aripo ipapo ndowandibaya ndowandibaya ndakubata kwaJosia ndowandibaya kuti inini nditaurewo kuna kuna mukazika kuti inai ko inini uroyi hwangu uroyi kaindi hwake zvisizvo mukazika akati ayo iwe nyaya usaite sei usataura ndobva ikoko kubva kwazoya mapurisa mapurisa aingodarikawo ndobva yadainzwa murodhi muno yoya mapurisa aya sei sei ko zviri kumbofamba sei abereki wavo wari kupi abereki wavo wari koko wari kuramba kutora chii mwana wavo wo nyore nyore tsamba mapurisa ikaenda nasabhuku muchena ndiye akapiwa nemapurisa akaiti aiwa iwe chitakura mukadzi wako ende kupi ende kumba atakura mukadzi wake mushe mushe zvinonaka kusarawo kupinda mumba pena adenda akazoenda kumba kwavo kuvabereki wake kusvika kuvabereki wake usiku na 12 o'clock achiti auye ine ndirumba imomo akarova dhoo rikasvika pekuchoka dhoo kuti pwa choka dhoo chirohwa dhoo abereki vacho vangu varipo hapana ngasi wakamira dei ndanga baba vacho vachikaripa zvokukaripa zvii ini ndikanyarara zvangu ndirimo mumba ndikuchohwa madhoo ndabva ndangozongobuda ndabva ndati ndabva ndamira kuseri ndamira kuseri uyu iye mwana wangu uyu aiwa anga asipo anga ari kumba kwake ndamirawo kuseri kuye akuya kukaita ankurungu wangu wangu aripo kuzoya kudaita nguva shawo kuti iwe pinda pinda ngomu mubedroom mangu pinda kirimidza uri kupinda zvanzi taurisa umba imomo taurisa sterek unofanira kutaura uyu peno zvaatotaurazvo semunhu ndaandikahwanda handina kuzvibza zvaikurukura mwana wangu uyu zvairerera mushure mokunge akanga atotora dhaga kare manheru ndiripo ndisingazvizivi achizvikazitaurwa nomukadzi wake kuti ah tinotora dhaga ndakaenda kogadzira isisu nhasi ndadzoka ndauya pano shuwa akasvika kumatorofu wozouya wana mukadzi kavaye ndiye kuku kugwere wari papi wari ipopo ngwerewere kuseni ndopaakazotakuriwa nomota achitwa ngaende kubaiwa jikiseni kupi kuchimhanda achibva kuchimhanda akazouya uko kwanenguku uyo profita ariya kuziyo uyo ndokwaakazosara ikokuyi inini pamba handisi kugara ndinogara sei pamumba pangu ini handisi kupagara nonyaya yeuroyi ende hakusi kutanga hakusi kana kuti wari kupusiwa here inini ndoja munhu tadza kudya mwana wangu uyu nofanira kumubaya mwana uyu ndomubaya iye anozo Ndogarira yani? Fanira kumuuraya mwana uyu vamukona. Nodambudziko randapinda kuroora kwakaita mukadzi uyu. Ndino nhamo mhuni. Iye mwana wangu iye anouya so achitonituka. Akati umwe kuikuya kutoituka. Anondiwana ndogara mumba yogara pabve. Ndimaroyi ke. Ndimaroyi. Ndimaroyi. Kona konyaya tatangana rini. Wodzoka enda zvake kumba kwa togara tosara pamwe nemazuva maviri matatu ndinogara kumba ikoko. Mwana uyu dei anga achiti ndino uroyi ndichitaura pangu ndiri muno mudare ramambo dei anga achiti kana kuba hunotengiwa mwana uyu ndachida kuenda kutenga uroyi ndichimuuraya mwana uyu. Ndapedza. Eh, kana musina mubvunzo toti okay. Kunyatsokuvatsanangura kuti because zvataura ava zvataura ava zvese eh, imi mukasavapa mubvunzo kuratidza kuti zvavataura ichokwadi. Inenge yatopera ipapo pachastate. Imi mamuzo mukarega kuvabvunza apa muchapingwa nguva yekubvunza ndiyo iya mukutoudza kuti chivabvunzai mubvunzo apa. Pandoda kubvunza wambuya Dee ndepekuti imimi mataura kuti inini ndakabva kumba kwedu usiku ndakaya kumba kwenyu. Inini handina kubva kumba kwenyu. Kumba kwenyu. Hausi mubvunzo mubvunzo unoti ndakambosvikawo here pamba penyu? Iwe woti hungu kwete. Alright. Ndakambokurowa here? Ndomubvunzo. Awoti hungu kwete. Takupa mufananidzo, takupa mienzaniso. Alright. Mai ambuya Dee ndakambosvika pamba penyu ndakakurowa here asi ndakangosvika chete asi ndakakurowa here? Pamba penyu pandakasvika ndakakurwisa here? Mukazondijunga junga musoro yamangwana. Ayo. Vatopindura. Kana mune 10 mibvunzo bvunzai vapindura. Wakati hungu wapindura, wakati kwete varamba. Hapasina nhoroondo. Sina nhoroondo. Eh, pangu pacho pangaenda kutaura ndipo kuti kwawanditi ndakasvika ndakabva kumba kwedu. Handina kubva kumba kwedu. Okay, hamusina mubvunzo. Kana musina mota handisisina. Tatibvunzai Panguva yekusteka. Ah, alright, handisisina. Munoendera mukupiwa Regai tichikupai nguva musimudze ruoko rwuchi. Right, taenda simudza ruoko rwerudyi. Ndasimudza ruoko rwangu rwerudyi. Chatotaura chokwadi pamberi pamambo. Handichataura chokwadi pamberi pamambo. Maombera musteta. Gogo, tereresa izvi zvataura mabi enyu. Kana mapedza kutaurawo, mozovabvunzawo pavanenge vakunyeperai, kana mune mubvunzo mubvunzawo. Inini ambuya Dee panyaya yese yamataura. Inini ndakarara kombe dzangu. Ambuya Dee makauya nemukadzi biyangu akaenda tarara pano. Makandiudza imimi kuti iwewe uchaona zvatichakuita. Uri kuhope ndakarara. Ini ndakabva ndamuka. Ndine mumwe wangu wandogara naye mwana wenyu uyu wamunoti mwana wenyu. Ndakamutaura ndikati baba Dee inini hope dzandarota nhasi. Ndarota mudzimai wako naamai vako. Asi vachindiudza kuti iwewe uchaona zvatoda kuita sei zvatoda kukuita. Ai ndikushawa zvaunoita zvacho zvei. Shuwa ndakagara. Tagara kudaro inini ndakazotanga kunzwa kanhu pahuro pangu. Kakufamba famba kanhu pahuro pangu. Chakatanga chiri chinhu chochiita kunge chitambo chiri kusaidi kunoku. Chitambo chechi chodriver chodriver choya kupi choya kumwoyo kwangu. Chaya kumwoyo kwangu choita kunge chinhu chinoda kubaya baya. Chapedza kudaro chinozoita kunge chinhu che ini pandinenge ndichichinzwa chinoita kunge chipepa choda kuya kuvhara mwoyo wangu. Ndopa ndakati baba Dee inini ka ndaane chinhu chandaanacho chandaisiya. Chinhu ichi ka ini ndiri kuziva kuti ndakaudzwa ndakarara kuhope kuti iwewe uchaona zvatoda ita sei zvatoda kukuita ini handisi kuzvitsvaga. Ini ndatova nechinhu chandaiswa papi chandaiswa pano kuti ndichisuka mapureti kana kuti ndichibika kana kuti ndichiita sei ini hapana changa chatombokwanisa ndakungotambura chinhu chipi nechinhu ichocho. Saka shuwa ndakazogoma mukati ndonhau yatovapo chinhu chika choda kutondivhara choda kutondiuraya chinhu chipi chinhu ichochi. Zvadaro shuwa takapupa takapupa tisingagari pamba tisingarare pamba zvisingagarike takapupa takapupa kusvikira dakana ndazosvika nzvimbo inonzi kwaJosiya kuMount Darwin. Ndisati ndasvika nzvimbo inonzi Josiya kuMount Darwin ndakakuti ndizosumuka ndichiti mangwana ndikenda kunzvimbo yaJosiya Mount Darwin. Ndakarara kuhope kudai. Ndakaona mbuya Dee vachiuya vakabata vane ruoko ravo vachiuya vachiuya vakabva voda kusvika pahuro pangu vaibata huro yangu ini ndopandakabva ndapepuka ndakarara kuhope. Ndakabva ndati mai Ndanga ndafa ngatogwagwadza ndandaenda. Amai wako vada kundidzipa vada chichi chinhu chitadza kundivhara. Vakuda kuchindibata nechi nemaoko kuti vandipedzise pahupa. Shuwa takamuka mumba amurarike nyangwe izvo zvatoda mamusingatomborarike. Takamuka hapana ndofunga mumwe akachema akati pamubhedha. Chinhu chechada kundivhara. Vadii ndaenda vana wangu ndakachema. Vana vangu vachatambudzika nomwana musha zvikuita kutata kumasoro padii shuwa mumwe akamuka akagara pamubhedha akachema musodzi asi achema musodzi kudaro vangu handizive kuti chinhu checheka chakangoita kunge changopenuka pakuda kundivhara paya paya ndakutonyaradza mumwe wangu ndakutonatsa kutoti munyika kuchema kwaakuita kwaachasvika ina handichazive kuti achasvika kupi zvadaro takabva namuka usiku ihwohwo zvikanzi handi kumandare Ndopatakaenda tobva ndati aiwa chisara mari hatina tasaona hatisisina chinhu chatinacho shuwa ndakabva ndatora mari inini namama wangu wangu wauya mba wamai vangu inini namama wangu takabva ndakwira pataenda kwaJosia tasvika kwaJosia muprofita takamuona anga ari kunyaradzwa anga asi kushata bva taenda kwamwe gogo wangu ndobva tagara kumanheru ndobva tadzoka bva taona muprofita zvikanzi chinhu chenyu ndotokubvisa ichi mangwana Ahoo eh shuwa ndakabva ndaenda kumba kwagogo wangu kwaJosia ndovasvika ndobva ndarara handina handirari nekuti kana chiti ndiri kurara ndikunyepa yangu ina nhasi handirari ndinongopukudza ndakagara kana maziso yangu dai kuyaona handirari kuti kana kuti kurara kungoti nechitingwa dzi nendakagara shuwa usiku inguva hombe pakurara hama dzangu ndofunga ndakangobiwa nehope kwaJosia kwanga kwakuchena ndopavakauya inini amezvara wangu ava ini tiri kutovata amezvara wangu asi havabvume kuti ndovata amezvara wangu kana kutaura kwandiri kuita nawo nhasi nawo munhu kutotaura ndikoko kwatiri kutotaura mashoko tiri pabonde hatikwanisi asi ndichiita amezvara wangu nekuti murume uyu vandakagara naye uyu amai vakamubereka ndevana saka ndichiti ndaamezvara wangu asi ivo havabvume kuti ndovata vandiita amezvara kuti ndaamezvara wangu zvadaro Pakateera kwaJosiya mukadzi biyangu ndofunga ndakata muno ndomatakaya naye mukadzi biyangu muno akabatiwa muno tatu vatano tikapiwa nanga tikafamba akabatiwa muno asi nanhasi vakauya vauya zveshuwa nditeera kwaJosiya ndakabiwa nehope nguva diki kwakatochena ndakazodyiwa netsangu kwachena plus ndinge ndine munhu anenge ane hope pandakamboti ndibiwe nehope ndopawakauya ndobva wasvika ndobva wanditi dzvadzvadzvadzva panga ndakarara saka ndati namama wangu wakarara pasaidi saka ina akataita kunge ndikutaura manje ndiri kuita mama Ndopandakazonzwa simba rakuti ndikati mama uripo zvikanzi ndikati mama ini ndawe uchii ndikati mama ndatewa asi ndafa kukuzonzi dzvadzva nemama kumunhu akanzi dzvadzva apa simba handisisina kuti handiti ndinongomwa mvura chete kumunhu kana anzi dzvadzvadzvadzva mama ndichararama here anini mama ndafa here shuwa ndichitaura kudai vabereki inini ndinotonzwa nyange pandiripo panapa ndinotonzwa kutoti zvinotondirambira kuti ndichiri mupenyu nekuti zvandinonzwa nyange ndichifamba zvinotondirambira ndabva kwajosiya manje ndaenda pamuprofita ndobva asvika akandibvisa feki akabva anditi ezvinhu ndine maronda ipapaupanga akabva azondiwedzera chinhu chiri kundibata kundisukusa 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 ndobva ati ichi Bata maoko make kudai mama varatidza kuti chinhu chachine mwana wenyu ichi. Asi inini handina kubvuma nekuti ndainzwa chinhu chiri papi chiri pauro pangu. Ah, inini panguva yandakwanisa kutaura ndakabva ndanyara. Mama vakati wachiona chinhu chachiri pauro pako ndikati ndachiona. Profita akati wachiona ndikati ndachiona. Ah, uona ndagara ndanyara kuti zi. Tabuda akapedza kushanda neprofita ndabuda ndagara pasaidi. Ndikati nhai mama ko munhu kana achinge abviswa chinhu anozochinzwa here chichirwadza futi zvikanzi sei vadaro ndikati ah chinhu changu chiri kwenyu mama chandakadii chiriko zvikanzi aiwa zvinogona kuti pamwe kana uchangobva mubviswa unogona kusara waita sei uchichinzwa ndikati ah, mama chindiita sei ndiri kuchinzwa shuwa takagara tagara tadzoka profita ndikati ainini ka chinhu chee ndiri kuchinzwa zvikanzi aiwa zvinhu zvei zvava zviri zviviri manje ndaichikudza zvazvakaita kune chinhu chihombe chandatadza kubata chiri kumberi chandagona kukubvisa ika ndochidiki Manje kana matadza imi kubvisa chinhu chacho saka ndinorarama here nekuti ndaya kuti mundibatsire imi muchitaura kuti chinhu chamugona kuchibvisa zvikanzi aiwa saka takupai mafuta mafuta takupai kuti muzore kana mazora chinhu chopora chichiya kudhuze nekudhuze tozokufonera tozokubvisai chinhu ichi saka ini hama dzangu ndopandakaona ini kuti mm, upenyu hwangu hapachina inini ndiri kuratidzwa vanhu vari kuita zvinhu izvi and amwene wangu vanototaura vega fair kuti iwewe kubva ndofunga zvari kudzai kubva ndine vana two nemurume dai pasina kuti ndakazoita imwe nhumbu ndikazvara mwana akafa dai ndine vana three nemurume handina kutaura nao ndiko kupabuda ndopatikutoita hatitaure tese vakapikira kuti handidi kuti unditaudze nekuti wakadanana nemwana wangu ini mwana wangu handitodi naye vakandipikira zvinhu zvipi izvozvo saka shuwa inini pandakazobva ikoko ndopandakaona nekuti ainika pandabaiwaka pane munhu ka andiita zvinhu izvi ndopandodaenda kunofira kai shuwa ndakaudza mukoma wangu ndikati kombi ngairove. Ndaiti ndiri mukombi imomo zvandainzwa mweya wangu ndaiti pamwe handisviki kunyamasota, asi ndichitamba ndichitwa dzimwe nguva Mwari wangu kuti mundisvitse chete kunyamasota. Ndoda kusvika chete pamba pamwene wangu, ndopandoda kusvika chete. Mudhirevha kombi chikuti naitobi wadi kumhanyisa kombi, wadi kumhanyisa kombi, ndisvikewo kwandoda kuenda inini. Shuwa kombi yakasvika, ndakadzika, ndakaenda shuwa pamba paamai ava. Ndakasvika ndikataura kuti inini ndafa shuwa, ndafa, ndoda kuti mundi pano, ndopandoda kuti mutumbi wangu urarire pano, nekuti ndimatira sei mandiuraya ini nemuchi nemukadzi biyangu. Amai ava daka ravo nderekuti ininika ndakaendesa mukadzi biyangu, mukadzi biyangu ane kaguru, ini handina kaguru. Saka izvozvo manje ndohondo iripo pandiri panapa naamai vangu kuno vagere apa. Handina kana chipomerwa chimwe, saka ndati ndasimudza ruoko rwangu chokwadi pamberi pamambo, handina chipomerwa nawo. Ende ndichivatarisa eji yavo neeji yangu zvinotondiremera, zvinotondityisa kuti zvinotondishungurudza vabereki. Ndinoti ndinoziva kuti munhu wese akatakurwa naye nemadzi murume uyu vandigere naye pano pabonde pano ndine vana naye 2 pasina umwe adai ndevana 3. Ndotoziva kuti akatakurwa naye nemanzi dzakakwana nemubereki wake akazvarwa. Asi inini kwangu kupenga ka kunondinetsa kuti ava ndichingopenga chete, ndichingopenga chete, ndichipengera amai avo. Handina kana eji navo kana zera navo, kana ndikavatasa pazera ravo nezera randinaro zvinhu zvinotorema. Asi kuti ndiswe kutaura zvinhu izvi zvinhu zvekundiremera izvozvi, kutaura ndichiita kuno ndakagara kudai so inini pachangu ndikutaura zveineneka, asi ndiri kutofungidzwa kuti pachangu handizi mupenyu, ndakafa kudare si ndiri kudaroka izvo. Ndikakudzeka kana kurara cheko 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 usiku hurefu, hama dzangu ndibatsirewo munhu usiku hurefu. Munhu anonzi anofanira kurara, asi nandirare zvandiri izvozvi, ndinorara ndakadai so. Ndikabuda kuti nditi nditi kudaiwo ndinotodzima, ndinobva ndavhunduka zvinhu zvekuti kana mumba macho kuti ndirare chaiko handirare. Saka inini ndiri kuti chokwadi ka amai ava vakazvara murume uyu, amai mandibaya, ndimi muri kundibaya, nokuti ndiri kuzviona, ndini ndiri kuzvipupura nemurume wangu. Chokwadi ichocho chandiri kutaura izvozvo chokwadi. Amai ndataura munoona mazvinzwa? Handizvizivi. Aiwa. Tenda zvinoita. Kupai nguva yekuvabvunza mubvunzo wataunzwisisa wakupindurei. Zvinobvunzika izvozvo zvokurota. Aiwa, pamwe panosonguva inguva. Ambuya, bvunzai pano zvatapa kunyepera kana ndisina mubvunzo kuti hatina tenda mberi. Kana mune mubvunzo pano. Mune mubvunzo here pane zvataura apa? Inini mubvunzo wangu ipapo uripo pokuti mwana uyu kurooriwa kwaakaita kuti apinde mumusha maanoita anga acho anorwara, ndomubvunzo wangu chete. Aiwa. Dai mamubvunza kuti mukati anorwara, tinoti mutotaura uyo haana. Haabvumika kuti ndoyachirwara. Aiwa ka, isati mubvunzo kana musina mvunzo. Kwenyika mukauya kuti muuye mumusha maamedza mimi manga musingahwari? Ndomubvunzo manje. Manga musingahwari kuti musvike murooriwe narume enyu mbienyu aripo, manga musingahwari? Ndandisingahwari. Ko pamaiuya kunyamasota kuti muzive nyamasota, handiti kuya kun'anga kwamashira? Aiwa, ndasandaroora. Ndomubvunzo iwoyo. Aiwa, mamusati marooriwa hamuna kuuya here muno mwana wenyu kari kasvawa kutanga kwanga mukarooriwa kwamakarangandini? Aiwa. Munoya nomwana wenyu? Ndakauya sandina. Ndagara kumatare kwamashira. Aiwa. Ari kasvawa, ndizvo? Makugona mubvunzo. Ndomubvunzo manje. Muchizosumuka kwamashira maitwa kurunga iporiji, makurunga poriji renyu, hamuna kuzokurunga poriji rii, mabva matosumuka zuva rese makaswera kumusasa. Makutsanangura mama. Nomwana, handiti ndiko kuhwara kwacho? Kuhwara ka kuti muzive nyamasota, ndo zvandinoziva ini kuti muzive nyamasota idambudziko, asi dambudziko iroro tese tinofanira kurionera pamwe chete, asi kuti imimi manje hamusi kuribvuma kadambudziko. Imimi gogo mastetaka tinobvunza, mukabvunza vakakupindura zvatopera, tikuda kuenda mberi handi? Hamusina mubvunzo handi? Aiwa, handisina. Takuchienda kune mwana wavo shamwari, nyaya yataurwa pawainzwa. I think ndada kuti wewe panozvataura nagogo, kana une mubvunzo wavhunza wapindura usati wasiteta wewe. Hayi, mina handina chandoda kuvabvunza. Hauna chawabvunza kuti zvawataura zvese wazvinzwisisa chokwadi ndizvo. Ngaitowataure nokuti vese vari muri ngataure mumazini ake muri ngapiki. Atapisa chandinotaura. Aiwa akasungwa ko anofanirwa kutaura anofanirwa kutaura handiti wakasungwa vese ngapike matauro mupa anoziva vese wasungwa zve Kana vese vasungwa vangabvisira mari dai. Hanzi nyanga ingabatanidzwa samoni. Samoni inobatanidzwa. Naizoita kuti iwe shamwari ndikutaura makurukota kuti iwe ndiwe ugere nemwana nadzimai wavo naona ndiwe unoziva upenyu kurarama kwavo mumusha mavo saka avo vari kuda kuziva kuti zvataurwa nevanhu vaviri ava ndozvipiwawo iwewe zvaunoziva zviripo. Ndosaka ndachimira kuti ndipiwe mukana kuti nditsanangure. Ah, ndomukana wauri kupiwa ka kuti pika Waudziwa here utatishiwa? Right, inini maziviro andiri kuita nyaya iyi sekutsanangura kwaitwa naamai vangu. Ini amai vangu ndotovaremekedza nokuti ndaamai. Asi e, pane zvimwe zvinogona kuitika mumusha mangu zvandinokwanisa kuenda ndichitaurira amai nokuti baba vangu vakafa saka amai ndovasara saka chandenge ndaona pamusha pangu ndenda ndichivataurira sezvavari kutsanangura kuti kumashure handina kutanga nhasi kuenda pamba vanchitaura nyaya ndine nyaya yemwana wangu Akamborwa ndikaita ah mai mwana wangu ndozvaari kuita. Ndofunga ndaivaudza saamai kuti vazive kuti ndo dambudziko randisangana naro. Asi pandinovataurira sekudaro ndopavari kunditi ndawananga chi huroyi. Koita panhau yemudzimai wandikugara naye uyu. Zvechokwadi kugara kwacho kwagara kutongonetsa zvokuti ndoshaya kuti magariro rudzii andofanira kunge ndichiitawo ini semwana. E, Inini amai vangu handisati ndambovaudza kuti amai muru waroyi handisati ndambobudisa mashoko iwayo asi eh, sezvamanza zvichitaurwa nemudzimai wangu ndiye ari kuona ini handina chandikuona ende izvozvo handisi kurwara ari kurwara ndiye aripo ndiye anototsanangura kuti ndo maonero kana kuti maitikiro ari kuita zvinhu paari kwete kuti inini saka zvatsanangurwa nemudzimai ichokwadi magariro atikuita vai atikuita pamba Saka ini handina kubvira ndaudza amai kuti munoroya kana kuti munoita sei. Hayi mashoko aya handisati ndatomboyatsanangura asi idambudziko chete ndoendawo ndichirondedzera kuti amai zvakati zvakati semubereki wangu. Saka ipapo ndipo pandikuzonzi ndikuwananga uroyi kana kuti ndikuwataurira kuti wanoroya asi ndinenge ndichiwatsanangurawo semubereki. Yeah. Kana wapedza ndapedza. Funga ndiwo mazwiro anoita. Kudzokera nekukuramba. Enda mberi. Kuti iwewe uri kuti here mwanai wako uyu ukautora achirwara kana kuti zvangutangawo pakati pakati apa magara. Inini kurwara kwemudzimai wangu ndichimutora eh, ndichitaurirwa natezvara wangu eh, vakanditaurira kuti anorwara zvekuvhunduka tomboti akangorara usiku eh, anogona kungovhunduka ende izvozvo ndikazviona zvechokwadi ndofunga kubva ndangomutora hapana kumboita mazuva ndobva ndatoona kuti ndo dambudziko racho zvinova zvikati siyanei neku kana kuti nezviri kutaurwa izvi kuti kana kuti eh, anorwara nepfungwa nechichi izvozvo handizvizivi asi dambudziko iroro rinoti ndikariona eh, asiwo pandikariona ipapo haa ranga rakuenda ichingopera unoda kuti sevanhu taenda kuri kuchechi zvanga zvisatomboitika kugara kwakataita ndine mubvunzo kwamuri mibe baba eh, mudzimai wenyu ndiye aienda achifamba wega achinzwa izvi kuti amai ndiwaroya handiti adzimai enyu mawanzoita kuti ndiwaroya Imimi pawaikuudzaiwo vasati vaenda kunoataka amai venyu kunovaudza imimi action yamakatora ndeipi kuti muve nechokwadi chekuti amai ndovaro eh, sababa Alright. Inini ndofunga apa ari kutaura kuti akaenda kwaJosia ini haana kuenda sekutsanangura kwaaita saka inini pa paakazodzika kombi nokuti akazondifonera kwaJosia kuti yonditore ndikaenda ndikamutora saka tadzoka ndopakati nini ndikuda kuenda pane munhu andiuraya ini ndikamuti kwete hazvizi ndizvo tadzika ndikatomuti aiwa iwe hani ngatiende kumba but iye akatita nharo Zvokuti ndikatomutadza ndobva ndongotsauka pamba. And paakatsauka nanditori naye zvataura naamai kuti ndikatosvika ndini ndikatotsanangura amai ndo nyaya iripo so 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 so. Ndikatovatsanangura shuwa akasumuka nechimuti chavakutaura achida kuuya kondirowa inini, but ndikatongovatsanangura ndiri inini uyu ndo paakasumuka kuti aiwa inini ndini kurwara ndini kutaura musamurowe munhu uyu ndo hondo ikazoitika. Ipapo ndichiri kuenda nomubvunzo wacho musati mandipindura. Sababa ndimi imimi ndototi ndimi baba womunhu uyu. Mukadzi. Handiti mukadzi wenyu akuudzai kuti amai ndozvavari kuita. Musati mapa go ahead yekuti vaende kunoataka amai, imimi baba maifanira kutora action kuti mutange mazvinzwawo pacho pawakazvinzwa, handiti, kuti muzogutsikana kuti chokwadi chikutaura mudzimai wangu ndicho. Pano pamakaenda here mese nomudzimai wenyu muchizvinzwawo imimi sababa kuti muzozvitsigira? Handina kuzitozvitsvaga, asi ndikangomudzivisa sekutsanangura kwaita kuti kwatikaenda paakaenda kwaJosia anga ari ega, ini ndikazongoenda kumutora chete, saka handina pandikamutsigira kuti ita zvakati nokuti ndane mupo, hapana. Okay, ndiri kudzoka zvekare. Saka imimi muri kugutsikana papi? Even ndomupiwa muri kuedza kutsigira kuti ndiane chokwadi pakati pamai wenyu nomudzimai wenyu, nokuti pesa pamusati mambosvikawo muri pamwe chete muchitsananguridzwa nhoroondo idzodzo, handiti? Imimi ndepapi pamukugutsikana napo ndo pane chokwadi? Handina pandiri kugutsikana napo nokuti handina pandikatsvaga zvemweya kana kuti asi, saka handina pandiri kugutsikana, handina pandiri kugutsikana naye pa. Sei musiri kuzvitsvaga sababa, nokuti dambudziko rapinda mumba kai? Right, ipapo ndofunga patikabva ikoko ava amai pavakatsanangurirwa semunhu womukuru aifanira kuto semubereki wangu inini aifanira kutonditi wa mwanangu zvekutaura nemudzimai wako inini izvi izvi aa ngatitadii kumbofamba timboona kuti mudzimai wako ndezvipi zvacho zviri kuitika kwaari. Asi kana newewo semwana waigonawo futi kuita stage iyoyo yekuti nhai amai, zvikutaura muroora izvi muri kuzvionawo sei, because uyu munhu hamuna kukama naye ka, handiti? Saka iwewe waifanira kuti amai hamusi kuona kuti imhosva here kutiparira uyu, imhosva kai yakuparira mukadzi wako? Imhosva. Which means zviri kureva kuti amai vakatoti okay, muroora anga akutotumwa nomurume wake ari kuzviziva, sei asi kutora action, nokuti zvinhu izvi ari kuzviona zvichiitika. Toti ndofunga ina amai, handiti wanzwa mashoko ataura, dai ndanga ndiri muroyi waida kuroya iwewe kuti ufe, waona kuti uyu anosara anogara sei pamusha uyu, handiti wazvingaitawo? Which means zvaratidza kuti wari kuti mwana wangu haasi kutora action panozvikuita mukadzi wake, ari kuzviona, haasi kutora action. Imi mava kungotera kuti zvawaita ndizvo. Ko vanhu vakapondana, imimi musina statement yokuti munozotaura kuti zvakafamba zvakadai, maitei? Kana kushaya kudaro, imimi uyo akafira kumba kwamai wako hamuoni kuti imhosva here iyoyo inouya kwauri futi, handiti? So ipapo munopasolva chirudzii iwe chiregera zvinhu zvichidai? Inini nachifungidzira kuti kana kuri kuti noti inini handina chokwadi, vari kutaura izvi mudzimai akuti nofunga atsanangura maonero ari kuzviita, saka nachifungidzira kuti kana kuri kuti mudzimai naamai vanosununguka kuti vafambi vambotsvaga kuti chii chikumboitika, izvozvo ndoona kunge zvikasununga, otherwise ndo zvingatipe solution. Kana newe uri included. Nenge ndiripo. Because iwe wangafamba uri two. Aiwa, vafamba vari two. Pamusoro emakurukota, alright, pamusoro. Mwanangu akafamba uyo mukadzi uyo naamai awo watorwa newatorwa, iwe usipo munyaya macho imomo, teerera, urisipo munyaya yacho iyoyo. Ikoko akanobatawo mudzimai uyo. Vari vaviri vakanobata kuti ah no, pamwe mudzimu wokumusha kwavo zvezvo zvawataura kuti dambudziko aimbovhunduka achisasalika uchitambira, handiti? Saka unozozviita sei iwe usina kusumudza musoro wako kuti uzvione kuti amai vangu waroi vari kuroya mwana wevaridzi? Unonzwa sei iwewe wachikwesherana nemunhu wakatora neamai vako vakakuzvara? Ndo zviri kubvunza zvatiri kubvunza makurukota izvozvo, ukapaishandisa sei pa? Ndofunga amai ndichikupindura ipo, imimi munonyatsoziva kuti vanhu kana vakufamba, ini semurume ndinge ndiripo nokuti muye mudzimai wangu, munozviziva imi. Ndikamboya neimwe nyaya yanga ichitaurwa muromo ini ndikashedziwa kamhangarirana vari vaviri, but ini ndikangonzi munofanira kunge uri pakati nokuti madzimai ako. Saka kana achitaura zvokuti panofambiwa, handizi kutaura kuti vanofamba vari two. Mutemo wedare havafambi vari two, kureva kuti mhuri yekwemudzimai nemhuri yekwaamai neni muridzi wemukadzi. Tinge tiri pamwe chete tese. Aya tikutaura kuti kutungamira ndozvekutaura zvatiri kutaura kuti iwewe ndiwe unotofanira kutungamira uchienda tsvaga mari yako naamai avo newo kuona kuti tione dambudziko kuti riri papi amai vangu ichokwadi here kuti waroyi kana kuti mudzimai wangu eh, hazvizi akabva nedambudziko wokumusha kwawo mhene zvinomuteera ndo zvatiri kuda kutsvaga kuti zvibude pachena eh, ndosaka ndataura kuti kuda zvingatochenesa nyaya iyoyo kutofamba ndosaka ndataura kudaro zvooneka kuti uyu zvaari kutaura mumwe kana achitaura pananai pano mukana wenyu kutaura zvaari kutaura kuti ndo zvaari kusangana nazvo ichokwadi here ndizvo here kana kuti kunyepa ndo chete chete zvingangochenesa nyaya yacho ya kutaura chokwadi ndikurega nditaure Inini pamwe ndapotsa kunzwa ndangonzwa amai avo vachiti vachienda kwaJosiya wanga wana amai vavo vakavabereka ndizvo yewo mashoko ndanzwa kureva kuti kuenda naamai vavo ava murume achisara kurongwa kwakatoita kuti iwe chienda naamai vako ini ndisare papi manje wazviziva kutozvipa saka ava vari kuramba kuti nini ndikavati endai vega aiwa amai avo vanga vana amai vako Plus paakapupudza uyo achichema manje kuti mukadzi wangu zvaaita iye ndaifanira kutora action murume kuti izvi zviri kuitika izvi iye ndaifanira kutora action but haana kutora action ndokubva tora ambuya ndokubva waenda nemwana wavo amai vake ndivari kupomerwa mhosva anga aifanira kuziva kuti amai vangu ndinzwisisise kuti ndiwo here mm. kuitira kuti kana kwakuti takupesana ndopesana tine gwara but akazoti iye haana kuenda asi ndiye aichema akapudza achichema ndicho chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe tati aiwa kani kuti chakarebesa kadare racho rakarebesa regedzai tiri kamure muchikamu chinoteera tokupai muchinzwawo kuti dare iri rapera sei tasiya mambo vachipinda kakuti eh, vachinzwawo nhau yacho vobva vakonkluda kuti eh, zvakamira sei tongai tinzwe ah, yikho khona okhumuli yezimbabwe eh, uhlelo lwethu silutshiyele endleleni phela sibona ukuthi lude kakhulu ah, ngakho-ke sithe siqamule nje kancane ah, silinikeze ngeziqephu ngeziqephu sitshiye uh, inkosi isingena ukuthi ikhulume ukuthi kuphetha ngani uh, kulungisiswa njani asi varoyi so zvakaoma shuwa aiwa zvakaoma shuwa andrew neshamba ndiro zita rangu amandlovu special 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 ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe kakusubscribe eh, kudrumas media Drumas Media taking you to another level.